Zimbabwe muri kuzviona sei? Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly mission one blow, one blow. Foolish government, yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje Manje. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepanapa ndodango kutenda nekuti saine kurunza kubhadhara rendi ndinofunga mapinda sondo zvakanaka muchinakidzwa naika aiwa zvinokudzwa zvinotendwa. I hope ana papa venyu avana kuvhura hombe vachikubvaizai futi muzuva ranhasi, but zvisinei aiwa ndikoko life inenge ichitofamba ichienda kumberi. Zvamanje manje ndangotaura nyaya yevana vapresident Emmerson Mnangagwa. Tiri kuona pasocial media vanhu vari kungotenderedza mapikicha vachingotaura zvakasiyana siyana. Ini ndinongoya nebepa remachokwadi, bepa remashuwa kuti do you know it is alleged that President Emmerson Mnangagwa vane vana vanosvika ivo 85 vana vapresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje, ndonyaya yandiri kumhanya nayo. Yes, kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame namba ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke naika. Hanzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. Sekuru Chigocha Mazizi ndiye munhu ari kuita zvinhu zvamanje manje, ndiye munhu ari kuendesa zvinhu kumberi. Kana waita dambudziko raungasangane naro, bata sekuru Chigocha Mazizi panamba dziri pascreen idzo. So far handisati taona munhu anodzoka achitaura kuti ndakabhaiswa kana kuti ndakanyeperwa. Zvinoreva kuti sekuru vari kuita sei? Vari kubata basa nemazvo, handitika. Right, nyaya yangu yandiri kufamba nayo, it is alleged that President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vane vana 85 nevakadzi vakasiyana siyana. Vamwe vana vacho vari kushatisa mazita ana amai, masenemu ana amai, but chiso chinozongokuratidza kuti wonaka uyu. Pane picture ari kusekuleta pasocial media zvikanzi face idzi yawandirwa stereki iyi. Face iyi yawandirwa kureva kuti vana vemukuru vari kunzi vawandisa zvisingaite sei zvisingaite. mawani aya ndopai pandinogara ndichitaura paipai ndichikudzai kuti nyaya yekinyoto, madiro anoita mukuru Bhurugwa, ndo ari kuita kuti nyika isaende kumberi, nyika irambe iri panzvimbo imwe chete. Because kana munhu ari focus akatarisa the main goal, bigger picture, kuti zvinhu zviende kumberi, haumbofambe uchingorova Bhurugwa zvimaroverova ari kuitwa nemukuru kana kuti aiitwa nemukuru. Right now muri kuziva kuti mukuru ane mwana ane 9 months, mwana mucheche waanaye nezera rake iro riya achiri kungoramba achirova Bhurugwa. Haasi kumira, haasi kuita sei, haasi kudzokera kumashure. Saka sei nyika tinoenda sei kumberi, zvinhu zvedu zvinobudirira sei kana tichisangana nezvinhu zvakadai so. Ndakauya nenyaya panapa ndikakuratidzai magirlfriends mamwe emukuru, pandori nemwe nyaya futi yandinayo yandichauya nayo muzuva ramangwana ndichikuonesai kuti zvinhu zvacho maitikiro azviri kuita hazvisirizvo. Hakuna murovero wakaita sei wakadaro. Amen. Kuti unozvionawo sei kuti focus yemukuru wenyika iri pakuvaka nyika here kana kuti iri pakufadaya nepakuita sei nepakurova kinyoto chete. Because ukada kunyatsotarisisa chaizvo
maitikiro ari kuita zvinhu zvacho ukada kuzviona hapana kwatiri kuenda senyika. Tiri kuramba takangomira panzvimbo 1. Ivo vari kufunga kuti tiri kuenda kumberi but tichidzokera kumashure. Pane picture raMayor Jacob Mafumero, poita picture raHoly Ten nematwins iyo. Zviri kunzi fesi iyi yawandirwa zvekutodaro. Vakaipa, vari kupisa. Ameno, muneonawo sei nyaya iyi idangoya nayo kwamuri kuti muite sei muzvionerewo mondiudzawo kuti munofungei nehurumende yemagevha iyi. Hanzi Emerson uri mbavha, Emerson uri gevha, mashoko asimba one blow. Ndonyanga nango kubatira zvamanje esomi DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes. It is bye for now. Let's meet in the next video. Zimbabwe muri kuzviona osei, oh shall remain. Yours truly, Mr. One Blow. Foolish government, yeah me raspi. Hurumende yemageva takatumira mbavha. Hurumende yemageva tiri kutongwa netsotsi. Emerson uri geva takatumira mbavha. Geva matsotsi. Hurumende yembavha tiri kutongwa negeva mbavha tsotsi. Takatumira from bad to worse, tichiva kuna baba bona. Unogona ona hapana chatagona, zvakangoma life iri kuona. Orita nditi munoti kutongwa kwaro, but sei kuchidya vekumba kwaro. Youths unemployed but inawo magwaro. Zimbabwe yese haina mufaro, sei muchidaro kuita makaro. There is too much kakistocracy, where is our democracy? Chibata ruoko rwangu mwana weva, inindi chabarako. Let's rise, let's be wise and expose this Zimbabwe aparara veduwe. Saka chibata ruoko rwangu mwana weva, mageva takatumira mbavha. Hurumende yemageva tiri kutongwa netotsi. Emerson uri geva takatumira mbavha. Geva matsotsi. Hurumende yemambavha tiri kutongwa negeva mbavha tsotsi. Takatumira